Ketangarini. Semasangano evarairidzi eRTUs, Amalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe, nePTUZ, Progressive Teachers Union of Zimbabwe, tabuda nechisungo chekuti tiri kubatana mukuedza kuburitsa izwi rekuti vakapamba nekumbuyikidza Dr. Peter Magombei vavadzore kwamhuri yavo, vavadzore kubasa kwavo. Nepamusana pekuti kuuya kwedu sevarairidzi munyaya yana chiremba ndeyekuti tiri kuti mushandi weZimbabwe, angave bhiridha, angave matanyera, angave anodhiraivha rori, angave anobata ishwa, kana ari mushandi, hondo dzake nekutumbudzika kwake inhamo dzeduwo. Saka isi tiri kuti zvaikaona Dr. Magombei zvakafanana nekuti zvangoitirwa ini kana zvaitirwa vamasaraure kana zvaitirwa vachere vakagara parutivi pangu. Saka izvozvo ndo zvatiri kutaura kuti hatifi takanyarara tichiona zvinhu zvichitishatira, nekuti kuchema kwemhuri yavaMagombei ndokuchema kungadai kungoita mhuri yekwamasaraure. Saka tiri kuti zvaitaurwa navamagombei zvekuti vashandi vana chiremba mari yavanotambira ishoma, mari yavari kuwana haikwani kuti vararamise mhuri dzavo, ndo zvatiri kungotaura. Saka tiri kuti kune vakabata vamagombei ngavavaburitse, nekuti hatikarambi takanyarara tichiziva kuti zvinhu izvi zvagara zvichiitika. Takarasikirwa navanhu vakawanda. Nhoroondo yekwabhidhakatika muZimbabwe inhoroondo yabvira kure kuna 2002 kwakabhidhakatika wakawanda. Nesuwo takatombotorwawo tikatomboendwa nesu tikazodzorwa, vamwe vakatadza kudzoka, vana Justina Mukoko, vamasaraure ava nevamwe vakawanda. Kureva izvo kuti tikatanyarara apa tatengesa nyika. Saka tiri kukumbira hurumende kuti ngaitsvage pana vamagombei vabude vadzokere kubasa, nekuti zvichemo zvavo zvichemo zvisiri zvekuti ndezvekupandukira hurumende. Kuti munhu ari kutaura kuti ndipewe mari inokwana kutenga chingwa, kungadzi kupandukira hurumende here? Ungade kutumwa neopposition kutaura kuti mari yaunotambira haikwani. Saka isi kungoti Friday ichisvika, varairidzi vese vemuZimbabwe, vangava veRTUs, vePTUZ kana vani, tokumbira kuti Friday iyoyo ngatitore zuva iri sezuva remunamato. Saka tiri kuti vashandi vese musaende kubasa, namatai muri kudzimba, tichinamatira chikuru. Ende chikumbiro chedu ndechekuti ngatinamatei pachokwadi kuna Mwari kuti musatisiye zvinhu zvichitiomera munyika. Saka Friday kwatiri tari declare seprayer day rekudhimanda return yaDr. Magombei. Apa tichiratidza chisungo chedu chekuti zvaitaurwa navaMagombei ndo zvatiri kungotaura isu. Dai vashandi vapuhwa mari inotenga, tikwanise kutengerawo mhuri dzedu mafuta, chingwa, nyama, pamwe chete nekuti tikwanise kuti vakwanise kuenda kuzvikoro nekumabasa nguva dzese, tisingaiti sekunonzi tava kuwasha munyika yeZimbabwe. Chere sezvataurwa navaMajongwe, isu semasangano mairi anomirira varairidzi muno muZimbabwe, sangano reProgressive Teachers Union nesangano reAmalgamated Rural Teachers Union muZimbabwe, tabuda nechisungo chimwe chete kuti musi wechishanu varairidzi vachange vari kudzimba vachinamata, havasi kuzoenda kumabasa, vachinamata kudzoka kwemumwe wedu. Nekuti tichiona Dr. Peter Magombei mumwe wedu airwirawo kuti vashandi vange vachiwana cheuwiri, airwirawo kuti vashandi vange vachiwanawo mihoro yakanaka. Saka kushayikwa kwavo kunotikanganisa zvikuru sevarairidzi, uye tiri kukurudzira hurumende kuti inge ichibatsira mukudzoka kwaDr. Peter Magombei, nekuti ibasa rehurumende kuona kuti vagari vemunyika vakachengetedzeka zvakanaka here. Saka tiri kuti kuhurumende ngaiite zvainogona uye ngaimanye kuti vaMagombei wabude, uye tichinyunyuta kuti vaMagombei chazonyanya kuita kuti washayike munyika muno inyaya yekumirira kumihoro yevashandi, nekuti munhu anga achitungamira vashandi vezveutano pakuona kuti mihoro yavo yawedzerwa here. Ichocho hachisi chitema chekuti munhu angawanikwa achishayika, asi kune vanhu vashandisa izvozvo kuti vanhu vachivapamba. Saka tiri kuti vapambe munhu nekuda kwezvinyunyuto, zvinhu zvakaipa zvikuru, ngavapambe mihoro mishoma yatiri kuwana iyoyo, ndiyo ngavapambe, vaise mari inenge ichiwanikwa ichagutsa vashandi kuti vashandi vange vachiwana cheuwiri. Saka tiri kuti dzosai vaMagombei, nekuti vaMagombei makasawadzosa, isu sevashandi tichatora rimwe danho rinopfuura rakatora panguva ino pane zvinhu. Saka tiri kupa wakapamba aMagombei nguva ino kuti kusvika musi wechishanu vaMagombei ngavange vapo. Vakasanga vapo tichazenge tichidzoka zvekare tikudzai danho rataakutora rava pamusoro kudarika danho ratatora panguva ino. Tinotenda. Aiwa, tinotenda zvikuru vachere navaMajongwe nenguva yenyu.
aita basa aita basa